Kwaziwai vazukuru. Nekunobviwa. Muti vana. Eh, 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 Kana mama katogara muno muna mbuya wenyu zvakare. Mama muti ndiani? Soko. So, Ah, vari kukona uko. Ndanawesa tese. Ana katerere, mera wesa nemera soko. Ko zibwere izvi. Ko vanawa? Iyo shumba iyi. Mavuso. Mavuso. Zvanga zvandinetsa kuti ndingashayawo hama yangu vano ndiwo vari kungoti tava nawo ukama pano. Zvinozoda here? Zvinozodawo painyiwe ukama ka. Vanomirirawo pamatare. Kuti sekuru paya vakanga vachireva vachiti. Imi ramakutaura hatichazivi kuti rakubva nepi. Aiwa apa pagoneka. Hapana asina hama yake. Nemati iyo ndiyo shumba ka. Ai inooneka nemboni. Hatinyari kutarisa vanhu vesu. Tinongoti kwatatarisa ndikoko. Saka muchembere imhuri dzenyu. Ehe. Ko manyaku baba varipi? Vakashaya. Oh. Babawo vakashaya. Aiwa rinotendwa, aiwa ndimi chengetai mhuri iyoyi, aiwa rakajeka chaizvo. Zvino zvamauya mauya mutoziva kuti mauya makamira kuti baba kuti mai zvese handizvo. Hanzi zvamauya mauya mutoziva kuti ndimi baba ndimi mai pamatare ndizvo kamuchembere. Ndizvozvo chaizvo. Zvichireva kuti rose randichabvunza pano ndimi muchange muchidaira kana kuine vanenge vachizivawo kuvasikana vachange vachidaira vachipindurawo handizvo kuti aiwa apa ndipo sekuru apa aiwa kwete mhinduro yedu pano ihongu kana kwete nhoroondo dzinozouya kumashure asi mhinduro yekutanga ihongu chinyi hongu kana kwete chamunoziva hongu chamusingazive kwete ndio mhinduro yedu pano Kuzokurukura kunozouyawo kumashure. Hazvirevi kuti munoshaiswa nguva eh. yekuti munobvunza kuti ko apa sekuru apa ah, nguva munoiwana yekutobvunza. Ehe. Aiwa kana rakadaro rakajeka. Nhai muchembere. Ndimi mamuri mukati memusha wamakarurwa ndizvo mateedzei mhuri dzenyu. Asi muri mukati memusha iwoyo makambofambawo here kufambira mhuri dzenyu kuti mumboona kuti mhuri dzedu isusu dzichange dzichigara sei kana kuti vari kurarama sei mukati meupenyu hwavo kungava kumapfugami kana kune masvikiro kana kune n'anga Ndakamboenda. Hongu. Ndakamboenda. Hongu. Hongu ndakambofamba. Mafamba makandinzwirawo here nhoroondo dziri mukati memusha vevana ava kuti mune huchereketwa hurimo mukati memusha imomo oh. zvino zvamakazonzwa huchereketwa huri mumusha makazogona kuzodii ah, ndaimbozama wandaitsvaga wacho nekwandaienda kwacho ah, vanga vasingazvikundi makarinzwa here kuti mukati memusha imomo muchembere mune rinobatika rekuti munhu wese anenge apinda mukati memusha imomo anosangana nemadzodzo akafanana neamuri kusangana nawo pavana venyu chero angori muroora chete Munozvitarisawo here kuti pakuroorwa kwenyu kwamakaitwa mukati medzinza iri hakuna asingasangani nemadzudzo pavana vaakabereka? Munozvitarisa? Hani makambozvicherechedza here kuti mukati medzinza hakuna asingasangani nematambudziko pavana vaane akabereka sematambudziko amuri kusangana nawo imimi? Mambozvicherechedzawo here? Hongu. Hongu chokwadi. Zvino mazvicherechedza semuchembere maifanira kunge makasimuka nemhuri dzenyu muchienda mberi muchienda mberi asi ndinotenda nekuti hamusati maneta kubatsirwa kwenyu asi mukati memusha wamakaroorwa kana kuti musha wenyu iwowo wababa wakafa handizvo mune magadzirirwo amaiitwa mukati medzinza iroro wekuti munhu wese azvarwa mukati medzinza iroro mune hombarume imwe chete badzi ine mutemo iwe asi haana kufa mupenyu makamborinzwawo makarinzwa here kuti munhu anova nekushereketa mukati memusha wevana ava mupenyu makazvinzwa nanhasi ari kukanyura rinopisa nhasi ari kutodya sadza chairo rinopisa asi kana akamira kuna ana baba vanozviita kuti ndibaba nandi unoriziva uyi anomira kuti ndiyani ndibaba asi ubaba hwake ndahushaya nekuti kana iwe wada kuzviita baba ko unozobatirei batirei tunhu tunokanganisa vana vako zuva remangwana munopaonawo sei mjimbi Andikukanganisa kwaari kuita izvozvo ah, togara takazviona zvedu asi maka muchembere wei muri kuvirimirwa munoziva kunonzi kuvirimirwa ane godo neshanje nemhuri dzamakabereka uyezve haadi chakanaka mukati mehupenyu hwamunorarama pamwe chete nevana venyu uyezve anokonzera utenda urwere mukati mevana venyu. Anokonzerazve kusaroorwa kwevana ivavo. Anokonzerazve kuti pavasvika pese vanoita jambwa neminyama. Vana venyu havana chavanofa vakabata mukati memaoko ava nekuda kwehombarume iyoyo. Makambozvinzwa nezvazvo? Mukanga makazvara vana venyu mukati meZimbabwe, makavabereka kuti mangwana vagozochengeta vabereki, asi havakwanisi kukuberekai, kukuchengetai. Dzimweni dzenguva vanotokonzera mitauro pakati pavo ipapa nemi pamwe chete kuti muite mhesa, muti mumwe achinanga nekuku, mumwe achinanga nekuku. Mhaka mukafambira pamwe chete zvinogona kuva muchizokunda chinhu chimwe chete, asi anokonzera rakaipa musati matosvika kuno manga muchitaura manga musingachatodi kuuya kuno. Hindava? Hanzi papaita kutaura taura musati matouya kuno, mapane zvamanga muchitaura mamusatodi kuuya kuno, chii chachiitika? Uyu ndairamba kuya. Manje kana mhepo kana ichinge yakuputira inopinda nepakawanda. Mhepo inokonzeresa nyonganiso pavanhu kuti kwamurida kuenda ikumutadze kuenda. Uyo akati handisi kuda, uyo orambawo, uyo oti hameno, uyo oti hameno, zvese zvaparara. Pamwe pacho munochinjana mashoko nguva nenguva. Ende chii chinokupai kuti mukaenda kunobatsirwa pamunee mabatsirwa, mukabatsirwa zuva iroro hamukwanisi kuzoramba muchidzokera pamabatsirwa munonoita mubva maenda? Chinyi? Nyaya kwakaenda imbwa ndiko kwakaenda zuro. Kuti uchaziva kuti idhongi here rakaenda nehupfu kana kuti hupfu ndo hwakaenda nedhongi, hapasisina achazviziva izvozvo. Inini pandakaenda apa, iye ndiye akazopedzisira auya kumba, akasiya andiisira mhiko dzake pai pamba. Haana atinozodzoka futi vakati ndapedza. Aiwa, maida kuponoka. Ehe. Handizvo zvinhu zvamaida kupona muchemberi. Zvandinokutenderai ndezvekuti maramba muchiwa nekutekaira, handizvo? Pane munhu ane zita rambuya pavana venyu ndiani? Kwanzi munhu ane zita rambuya pavana venyu ndiani? Vese vari vaviri. Rambuya. Ndabvunza rambuya. Rambuya. Ndabvunza rambuya. Ivava papa. Namuzukuru, zita rako iri, muzukuru wangu, wakazomboripembedzwa here? Kwete, ndakazopiwa rimwe. Manje kana wakapiwa zita nevakuru vekare ukazopiwa rimwe, iri haribviswi kana rakabviswa here? Hanzi rakabviswa here? Zita rako rauinaro, muzukuru, ndo rinokonzera kuti chero nemumba mawabva chaimo unenge wakangoti zunde usiye kunze kune makuti. Ndo kunokupa kuti ugare uchingobatikana pese pese uchiita seshuramuroyi nekudzamisisa njere nezvimwe zvisingade kudzamisiswa njere nguva nenguva. Hanzi nekufungisisa zvimwe zvisingade kuti ufungisise nguva nenguva. Nekuda zvibhakira. Nekuda hondo, zvibhakira. Igai ndinyarare pano, ndokura kurohwa. Ini ndikapiwa chematsenganzungu nemunhu, ndinovira mushonga itaira. Hamuviri. Ndinovira. Hamuviri sekuru. Mukadzi anorova uyu. Hamuviri. Aizvei ukuita zvekutamba, ramba uchitaura, unorohwa newe. Kana ukarohwa nekuti ndakuzvitaura. Oh. Muzukuru wangu, Muzukuru. uri munhu ane chipo chakanaka mukati mekurarama kwako, wanzwa? Asi une mhepo yedzinza rako inokutevera isingadi chakanaka. Ubate chino charamba, ubate chino charamba, ubate chino charamba. Ndechipi chaunoita chaunoti nhasi chakazoendeka mukati meupenyu? Hanzi ndechipi chaunotiwo wakabata wakaburutsawo mukati mako Kudoti muupenyu? tinotarisa vana venyu kuti vari kuita here, misha iri kuita zvingai. Vamwe mukati medzinza iroro, vamwe havana varume kutaura zvandinoita, vamwe vari kuroorwa vachidzoka, vamwe vanogara dzimba dzichidai dzichizungunuka. Munomboriringidzawo here kana kuriona nhai? Mambozvitarisawo here kana kuzviona? Kuti riri kufamba sei? Idare riri kubva pamusha umwe chete, handizvo? Vana venyu vese ava vanosangana nemhombarume vakarara vasingazivi kuti ndiani. Ngavandipindure. Hanzi dairei vazukuru, munosangana here nehombarume makarara yamusingazivi kuti ndiani? Chokwadi. Hongu sekuru. Ipapa apa chero vari mukati medzimba dzavo vakanoti vaakunoita mhasa nehumbarume dzekwavo, zvokwadi humbarume dzevana venyu dziri munhamo nekuti vane vachirohwa nekukura chakati pano hi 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 kuti murume uya achaziva kuti ndine mudzimai mukati memba, akuita senge ane murume mukati memba imomo, yakuita semukana itienzana. Munyepa here mwasikana? Mapanzwisero pari kurehwa mhasa nasekuru, kureva imba yemukati inova ndo yakavanzika kuti wapinda nehombarume nemurume wako imomo kuti muchibata basa rinofanirwa kubatwa. Mune makutosairira negokora kuratidza kuti hamune musade. Zvino murume ana akushaya kuti chii chakuitika mumba yemukati yekuvata. Chokwadi. Dzinenge dzakuchinja dzaamhondoro dziri mukati memisha. Asi muchiteverwa nezvekuda kwemusha kwenyu. Iwewo pakati pemusana pako panovavei? Handitozivi panotovava. Kufamba kwaunofamba uchienda kwaunoenda unomboudzwa here kuti une nyora dziri kumusana kwako muzukuru? Nyora kana dzichiparwa muzukuru ka dzinobva dzapagwa kamwe chete nemushonga wobva wagadzirwa wopingwa kuitira kuti usapamwe dzimwe. Ukanzwa ndichitaura kuti kana ukazunzwa zukuru vangu vanozviziva, ukanzwa ndichitaura kuti kupedza nguva kuswera ndokupa mushonga nhasi, muroyi wako achingoti gada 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 gada. Saka zviri kureva here kuti upenyu hwese kubva gore richitanga kusvika richipera ucharamba uchishandisa mushonga? Pane paunowarayirwawo. Paunowarayirwa paya anobva atanga kukuchidza. Hatingatemeri mhandi yemuti pamusoro nekuti mvura ikanaya anoita makaswa. Tinotemera pasi todzura nemudzi, handizvo? Zvichireva kuti handina zvandine ndichiita, ndosaka ndichizoda kudzorerawo kuti anzwe kuti zvinoitawo sei kana zvamumba make kana kuti zvaapa ari, handizvo? Zvaanenge achiitira vana vevamwe, nekuti unoshaya kuziva kuti imi amai imi makamutadzirei munhu iyeye, chero kuti nanga nanga nemi haazorori. Mufunge ndatambura. Ende kana akada kutonga anokutongai kusvika pekupedzisira. Mufunge kutambura chakona nevana ava, ndaneta, ndaneta. Kana kutsvaga mari ndakamboturaya kuda kudai kudai. Andakamboedza kuda kubata. Hapana. Nepandobato changamire, asi haa, hapana chinhu. Ndozviri kunzi nachangamire nasekuru, muti unogoborwa nemidzi, nekuti ukautangira kumatavi kumusoro kumabazi kuya kuya, handiti ka, mvura ikauya unotungira. Saka muroyi wako anenge Ndiani ane achifamba. mazamu anovava? Ha? Inini. Iye anoyamwisa one. Zvamuri kutova Vese. vakadzi ava wadzive zvikwambo chaivo. Vaviri ava, sekuru. Inini ndoyamwisa one zamu. Mwana wangu wekutanga pandakatanga kuyamwisa ndayamwisa ese. Pandakangoti ayamwa yamwa, one racho rinovava, rakabva ratanga kuita maronda. Saka ndinoyamwisa one, rimwe racho Vanoyamwisa rimwe hayamwi. chete, rimwe racho hanzi Rimwe rine varidzi vanoyamwa. Hanzi rimwe racho rine varidzi vanoyamwa. Nevaridzi vanoyamwa. Imimi vana imimi kune yekusanganiswa ndokwamunoitwa kuvatiwa, munovatiwa. Handizivi kuti zvikwambo zvinoyamwa mazamu evanhu kadzi vapenyu. Uyo ari kuseri uko anga achiramba kuita mwiri wake wese vakazara nyora mwiri wese kuti ndee. Wazinzwa here muzukuru? Inda. Hanzi chii? Handizivi. Ko kumbofambawo kumapostori, ko zviri kuitawo vamwe vati takambofambawo tanzwa nekukweshiwa? Ndinoenda, ndinotoenda mapostori, but pamwe pacho ndotodziona ndega kuti idzi dzitori fresh dziri papa. Hanzi pamwe nditodziona kuti Pamwe nyowani pacho chadzo. ndotoona kuti apa inga ndatotemwa. Ndatotenga, ndatotemwa usiku wanhasi. Vana achingozvitarisawo. Vachiratuwa usiku pamwe. Muchiuya muchitemerwa. Bhandi west yese. Muchiuno musekuru vakatemwa. Wobva watemwa chiuno chese kwaiviite sei ma? Handizivi. Asi vanhu vari kushereketa naika. Pavese ipapa, pavana vangu vese hapana nemba. Vari kushereketa naika. Hapana akamboita imba, hapana. Saka kungopiwa vana basi? Eh. Nhai vakadzi, zvamuri vakadzi vakasvika va. Uyu akatoramba mwana wake akanaka kudai, haatomborina basa naye. Ko zvamuri vakadzi vakasvika, ane mwedzi mingani mwana? Ane 5. Ane mishanu, sekuru. Ko zvamuri vakadzi vakasvika svika, nhai medu? Hanzi ko zvamakatsindawo, zvamakasvikawo wana hamudiwe. Zvakaoma sekuru, munhu akakuona unoonekwa senge unonhuhwa. Hatitombotarisane, tinongodiwa mazuva ekutanga, one year, 2 years, Gore, 3 makore years, maviri, zvatopera. rechitatu, gore rwapera. Especially wakatoita mwana. Hanzi Ah, kana ukatoita mwana, zvatopera, sekuru, wakutonhuhwa. Unobva watoblockwa nekublocka. Hanzi unobva Kana watobva kusenderwa meseji hauzombosenderwa, kana Tsamba kufonerwa. dzinozvingiro, sekuru, Akakutarisa, tomboti akutarisa kudai, akakutarisa 2 minutes, wakutoita kunge wakutonhuhwa. Akatarisa chinguva chidiki diki. Hatitotarisana hatiti. Havagoni kuringidzana. Saka ndida kumbokupai mubvunzo, mese maane makore mangani bvo? Ekubereka? Chi makore 36. 6. Ini ndine 30. Makore 30. Ko Ndine 30. Makore 30. Kwapa makazvifambisa sei mapatya? Mati. Mapatya. Vakarumura. Rumura. Kwaiso kudhara handitaingoti kakati o. Apa mamunenge maitonyumwa kuti baba vachafa. Ukati regai ndimhanye mhanye. Handichimuone manje ndagara ka. Iwo vakafa twana twangu ndinatwo. Dambudziko ndirori sekuru. Saka shuwa shuwa vana venyu munondirevesera kuti hapana kana akazombopinda mukati memba. Hapana. Vanhu vese vaipinda vachibuda kana kuti vaingopihwa vana basi. Ndiko kupuwa vana ka. Ndiko kupuwa vana. Vanenge vachiti iko varume ava muchange muchizodini tinogara tese. Tinenge tichitombogara tese, tinogona kugara tese, tagara tese ombopromisa kuti ada ku Ombovimbisa. kubvisa ningiri, ada kubvisa mari. Kana tomboti ada kuendesa tsvagirai kuno. Asi tsvagirai kuno iyi haimbobuda. Omboti a regai chimbokumbira malist kune vakuru. Imbokumbirawo gwaro Mombokumbira rekuti mari dziya rekubvisira. dzekuti mari ichichi hapana chinobuda. Kuzosvika wongonzi aa mainana kana unotoudzwa kunzi endai kumba kwenyu. Mainana endai kumba kwenyu hatichakudai pano. Kana ndiri kunzi inini Tari ndinotoudzwa nezita kunzi iwe Tari enda kumba kwenyu kuna amai vako handikude nezvako pano. Imi vana venyu handiwe chete here? Kune vamwe vasi. Ndikuona kuti pane vamwe vasi. Pamwe vacho havapo. Inga vasi musina kuuya na. Havasi kuno vamwe vacho 2. Vaviri havasi Tiri kuno. 5. Vashanu. Inga zvakaoma. Izvozvo. Asi vakuru vanotaura kuti hakuna chisingaperi. Mbuya, ndinodzoka kwamuri. Kuti muchembere, murume wenyu achiri mupenyu. Anezvo. Achiri mupenyu, achiri kurarama pasi pano pezuva. Maimonzwisisawo here raaiteka izani raaibata? Ngapiwe fojo. Ndipe fojo muzorere. Apo hapana pachandakaona. Asi ndaingonzwa achiti hanzvadzi Murume yake. wenyu ane raaizivawo. Makamborizwa nezvaro? Kwanzi murume wenyu ane raaizivawo makambonzwa here nezvazvo? Panyaya dzamuri kuda kuti kurukurira nhasi kana kuti dzatiri kukurukura muno, nepo pamwe aiti ari kugona kuchengeta mhuri kana kuti ari kugona kugadzira musha kana kuti ari kuita sei, asi ukaona wasvika pan'anga, ukaona wapiwa mushonga une muko, ziya kuti waita sei. Hanzi ukasvika pan'anga handiti ka mushonga une muko kureva kunzi pamwe unonzi haubude nemoto panze, haufanirwa kana kusangana nemudzimai nguva yakati, haufanirwa kudya nyama yakati. Ndo mhiko yekutaurwa nasekuru kunzi ukaona wasvika pan'anga, ukaona wapiwa mushonga wakadaro. Handinobvira ndasangana nazvo, handinobvira ndazviona. Iwewe ndiwe usina kubvira wasangana nazvo, asi tomboti nhasi uno pawafamba kubva kwawabva kusvika pano, hama dzekumusha wako dziri kuziva kuti wauya pano? Havasika? Ndiwo mafambiro anoita vanhu iyayo. Ehe, ndiwo mafambiro avanoita. Havaoneki kwavari kuenda. Vamwe vanotaura kuti marwendo ekufamba, vanozotaura vadzoka kana kunyarara kuti vadzoka kuti tabvepi. Kusvikoshandisa zvinhu zvose mashandisirani. Pamba penyu pane chikara mbuya, makambonzwawo nezvazvo? Chikara ndakachinzwa. Mukazodii nacho? Ndozvandiri kutaura kuti ndakaedza nekuedza. Vanhu vacho vanga vasingachikoni. Havana Musha wenyu une chikara chihono chine masvada arembera kudai. Ichocho ndinogara Chinogara pamba penyu kwete pani. Hanzi chirume. Chinoshanda basa ende ndo pamusha pacho. Hanzi chinogara pamba penyu kwete kwemumwe munhu. Aiwa, Penyu. izvozvo Ende ndo chinobata basa iroro. Ende pamba pacho. Pamba pacho, pamusha pacho. Hachina kwachiri kuinda. Ena hamungandidzingi pano. Naika. Chiri pamusha. Pachinofana kuita zvinhu. Basa razvo chiri pai? Pamusha. Chiri pamba. Chiri pamba. Ndokupai mubvunzo kuti mungataura here kuti munhu anotora chikwambo kubva uko kwatora chikwambo wouya wochiisa pano chogara pano. Hazviite mufunge. Ndozviri kundinetsa izvozvo mese mandinofamba ndinongoona. Mirai. Pane chikara. Mubvunzo wangu ndiri kubvunza wandati nda kuti munyatsotiswata. Ndati zvingaite here kuti ini ndobva nechikwambo changu pano, ndini ina hamundizivi. Ndosvika ndochiisa kumba kwenyu, ndobva ndati chinogara kumba penyu ipo paya. Zvingaite? Zvinoita hongu kana kwete. Kana kuti chinenge chiine muridzi wacho. Wacho ipapo. Akachitora hake. Ndizvo zve. Achigara nacho pamusha pake. Hongu. Saka mukagona sei nhasi kuzorambira hombarume yenyu yakadzama kuti aiwa chikwambo kana kuti zvimwe zvinhu hatigoni kuzvizinzwisisa? Papo pakuti baba kuti pakazo pataka baba wasiri wakatenga stand, patakazotenga stand baba wangu waparara. Hanzi patakazotenga ivhu baba wangu ivhu iri urikuona harinei nezvikwambo. Yandikupe muenzaniso. Idzi itsotso dzangu idzi, handizvo? Ndotora tsotso dzangu idzi ndogara nadzo ini, handizvo? Ndagara nadzo tsotso dzangu dzopinduka dzoita chikara, chotanga kufamba, handizvo? Saka zvinei kuti ndakanga ndazoti iko zvino handida kutenga ivhu iko zvino, asi tsotso dzangu dzapanduka kare idzi dzingaregera here kuzoenda kumba kwandakuti ndokumba? Chinosvika ka? Kana iwe ukabva pano nhasi ukati ndaakutiza inini mudzimbahwe kana pamba pababa wako apa, ndava nekuti ndatambudzika, hapana chauri kugona nekuti chikwambo chinoteera vanhu kwese kusvika wafa. Chikwambo chakafanana negupa rinogara pamombe rekuti rinoyamwa mombe ropa kusvika mombe iyoyo yafa, chakanamira chete kusvika kwazouya wano chitanhaura wochiuraya. Handizvo? Ndizvo zvandinenge ndichida kuti nditarisira kuti undipindure saizvozvo. Nhasi ndikakupa mushonga pano ukanopinduka ukazogara mamwe makore, hazvireve kuti chikwambo chiya chakapinduka chiya chabva chazogara chiri kuku kwauri, hakusisina kana kuti chabva chafa nekuti wakunovagarisa nguva yakareba wakachitora. Chinotorarama chiri mubadzi mukati memusha. Ndini here ndatanga kukutaurirai kuti chikwambo ichi ndechepamusha, ndechepo? Ndini? Hongu, kune ari kukuchidza nhau idzi wandatanga kutaura uya, aiwa ariko, handizvo? Saka ndaidza kuti nditarise futi kuti ndiye here muridzi futi wechikara chandiri kuona, ndikaona hasi, ndikachiona chiri cheveropa renyu chaiwo, tingati muchiuno chababa. Ndizvo? Ngazi imwe chete. Muchiuno cha chababa, asi akaenda kuna nyakurwazvo, asi padaita anogona kubata zvinhu zvake mushe mushe. Hezvo nhasi mangwana zvinozoparira munhu zvoti uyo woita mugamuchidzana urwe, uyo ukofa wakabatawo zvake, asi nyaya yese inosarira iri kumhuri. Nhasi mhuri dzinenge dzaakutambura nekuda kweana komadzibambo ikwavo futi. Hazvisi zvega. Makamborinzwa here zvekuti pane svowa nepasi zvakare? Hanzi makambonzwa kuti pane nyoka zvekare? Nyoka huku. Nekuti kugara kwandakaita pano ndinotoonawo sekuita sekwamabva wandindi mabva kumba kwenyu, asi ini kana ndakakutarisai ndiri kuona kuti mabudowo makaita sei mumusha menyu mamabvawo. Munei? Mune svova nepasi, chikara chinofamba mumusha menyimo. Hameno kana musingambooni muhwesva pamusha penyu. Chero mitsindo haiperi, kuchema kwemazizi usiku hakuperi, kuchema kwezvikara zvisinganzwisisike hakuperi, kana kutaura kwevanhu panze usiku hakuperi. Nyange mukati nhasi, haa, nhasi zvinenge zvisingaitiki, ndopazvinoizira. Ende futi anogara pamuti uri pamusha penyu mbuya. Mukunzwisa muti wandiri kutaura mukuru uya uri kumapeto tichingotanga kusvika pamusha penyu apa, muti uri kudii uko? Nzira yekupinda pamusha penyu ndeinoi? Muti uri papa, muri kuchengetere muti uyu? Muchengetereko muti iwoyo mukuru. Kotaitika muchero mushanje. Ah, bva tichatodya tese mazhanje, asi kana ndauya kuzodya mazhanje musazozvamisira titsikane zviwane pasi moti ya ndiyazviko. Asi kana tazodya mazhanje ipo musazoshandisike ndau dzika nenyoka moti. Sekuru, hapana zvataiziva, takangoti tawana musha tikavaka, hapana zvataiziva nekutambura kwaiita vanawo. Tirikuti ah, ko chachiko chachiko, uchimbofamba uchimboita sei, uchimboita ko taizive? Hapana chandaimboziva. Ah, zvinowana zvinokuva unoita zvinhu kana kugara paunogara usingazivi kuti ndiwo mamiriro azvakaita kana kuti upenyu ndo zvauchazoita remangwana. Sera nhasi uno maakukwanisa kuziva nhasi kuti ndo zvazviri. Ende futi chero imimi wacho mukati memusha makasakadzwa, ende dai muri imi maifanira kutanga kufa. Hanzi makasakadzwa mukati memusha, dai muri mungadai makatotanga kufa imimi. Dai takatotanga kufa gumbo iri izvozvi. Nekuti ndotangira kuna amwene vavo. Handototangira kuna amwene venyu imi. Ndokwandiotangira ikoko kune mviromviro dzemhanza manyi. Hanzi kwazvakatangira ndikoko kuna amwene venyu, mviromviro dzemhanza mapfeka. Hongu. Ko maigorambirei zvavaikutumai? Hanzi ko makarambireiko zvinhu zvavaikutumai? Kwe ndinozive. Pamwe aindituma ina kana hapana chandiri kutomboziva. Maizvirambirei zvavanokutumai? Kana. Batai nepapa, itai nepapa. Ha, ukapinda musha memunhu haurambiba unongoti zvitsebe. Hai kana hapana zvatemboziva kana. Chero nyora dzamuchanongedzera kuti vana venyu vanenyora. Imi munadzo kuti. Hanzi kana nemi pamuri ipapa mune nyora futi havasi vana venyu vega vanadzo. Dzekukuputirai kuti vatadze kufamba famba vachiona kuti Dzekutoti muvharike mutadze kuona kuti zvii zviri kubva kupi zviri kuenda kupi. Iyo makati vharika kare kusvika vana vachembera kudai so maifamba here? Kana mufunge zvenyu hapana zvandiri kuziva. Kana. Maifamba. Handiri murima. Zvino saka mungagone here kutenderana neni kuti ndiri kutaura kuti mune nyora dzamuinadzo kuti dzinokuvharai kuti muregere kuona kuti zviri kufamba sei? Kana mbodziziva nyora dzacho. Ndiri kutonzwa muchitonditaurira ina ani mbodziziva. Ko ungadzizive munhu unongochekerwa pamwe wakarara. Hongu, mune muchichekerwa makarara tsoka dzenyu dzese dzakapera kunokorwa dzakanokorwa namanje ndiri kutokuwara nemakumbo dzikagadzirwa kare kare eh. kunzi imimi ndimi munoti hamubviri nevana wenyu chamunoda kufambira nevana venyu nhasi chii chisina kuwanikwa pane imwe mhuri pane munhu anotaura muromo iwoyo kuti nhasi chanyanya kushamisa pavana venyu chamunoda kuswera muchingofambira mun'anga musingabvi mun'anga chii Inga vana nhingi vakazodai, vana nhingi vakazodai. Asi haiwa zvinoita namatai Mwari. Pane munhu anotaura muromo iwoyo. Pane munhu anotaura muromo iwoyo. Mudzinza revasikana. Shuwadi iwewo ungataura kuti kwanzi Mwari vachabatsira. Rambai makagara mukuramba muchifambirei. Ivo vana vake havana kuroorwa. Saka chake chekuti iye azodaro chinokonzerwa nei? chinenge chamubata kuti azova nekuzvitaura miromo iyoyo ndiani haasi kuona here kuti vana ava vari kuita matsikombe vakagara musha kana tsitsi nawana haatorina iye wake kandi anenge akaroorwa anenge akati zvangu zvaaiwa haana sisi ndovaite nhamo haana sisi ende futi vana venyu ava handizivi kuti kana mukufamba kwenyu matare ikoko munomboudzwa here kuti kune hama imwe chete inoenda parinda rababa wavo chinoomberera kudai Hanzi mukufamba kwenyu makamboudzwa here kuti kune hama imwe chete inoenda Chinoomberera mashoko akashata. Mashoko akashata. Dai zvazodai, dai zvazoti, dai zvazoti. Achinokura nevhu nevhu achishandisira mhuri iyoyo achitumira madzimwe mhepo. Anotofamba marinda akatoti o achisimudza mhepo idzodzo kuti dzi dziende kune vamwe vana dzisauye kumba kwake. Munozviziva here? Makambozvinzwa? Asi muri kumusiya akadaro. Hanzi muri kumusiya zvenyu akadaro makazvinzwa. Toitei naye sekuru hatina simba rekunge Auya anodheerera munhu iyeye. Anoenda kumarinda ese paangofunga kuti apa achitevedza mune vaakauraya chete. Chero baba wenyu chavo havana kufanira kanaka. Asi baba wenyu havana kufa zvakanaka. Havana kufanira kajeka. Makamborinzwa? Vakafa mafiro asinganzwisisiki mafiro ekuita kunge imbwa vakavigwa sembwa futi. Nanhasi chaiko kuti muone pekutangira kuti nhasi munonosakurapo makamira kuita sei chaipo nhasi munonoita sei muri ipapo nanhasi munozeza mukaita ipapo muchanotibvurwa zvenyu. Mazvinzwa? Isusu hatitopazivi pavakafira. Muchanotigurwa zvenyu Hatitopazivi kana nyaradzo chaiyo havana kuitirwa tozivi kuti vakafira kupi. Hanzi mama muri kupi? Baba vakafira kuMozambique nehanzvadzi yavo. Ndokwavakafira hanzvadzi yavo iyoyo ndiye gasara. Vamwe vese vemudzinza redu isusu vakaparara wese. Iwo tete wavo ndowasara wari one. Ndowakafa wana baba. Saka baba kufa kwavakaita vakataura kuti kana pasina mwana wangu one auya hakuna nyaradzo yamuri kuita. Saka nanhasi zvakatongomira zvakadaro. Saka mungagonawo sei kuzotungamirirwa panzvimbo yekuti vavengi vaende pamarinda badzi vachitaura kuti indai kuvana vako kupandukire vana vako? Munozvinzwisisa here kuti saamai venyu nhasi ava vakafa haisi havasisiri amai venyu? Munozviziva sei? Nhasi uno vakanga vachiti vanyarara, pakauya chiro ini chaya ndikavatuma kuti parinda pava apa kuti imi mai imi pandukirai vana venyu ava vavengi ndovafuratidza vakakuonai zviso zvenyu zvese izvi vanoona zvisiri zvenyu izvi vanokanganisai munozviziva oh. ndozviri kuitwa nemunhu iyeye ndakupai semufananidzo eh, havachagoni baba wenyu kuti vagone kuziva kuti ndakasiya mhuri padzimba we regai ndimukewo ndichirwisa vana vangu vagone kuchengeteka zvakanaka hapana chero midzimu yacho yekwenyu munoziva kuti mama makaroorwa musha wechivanhu asi munoziva kuti mama makaroorwa musha waitwa matare musha wechivanhu oh. Saka ranhasi ndinoda kuti ndizodai vanga varipo hukama hwacho ndaibvunza kuti ranhasi ramaibata kare vana vachikumbirwa vachipinda mudzimba vamwe vachiroorwa vamwe vachiwana mabasa makarisiyirei muchisiya vakaipa ava vachiita izvi mhaka nekuti mudzimu wakabata musha hauchagari makadai nekuti maane tsvina Dzinza reava vamabatiwa ropa rakawanda havasi baba vavo badzi vakaparara. Chero kwamaifamba munongorinzwa ndimimba tiri kuwirirana tiri pamwe chete kuti chero pamaifamba maisvika muchiribatirwa riri iroro zvakare richingokohomedzerwa kuti ndo rakaitika mumusha ende mumusha wenyu zve mune mhepo yengozi igere muvhakare. Makamboinzwa here? Makainzwa? Vakuru vanoti kugona ngozi uidini? Iripa. Kuiripa. Inoramba ichitenderera musha upi? Iwoyo. Asi raibatwa makare ranga rakanaka nekuti maibatwa chivanhu vana vachigara zvakanaka. Ranhasi havachariiti. Vakurirasira kumatunda asina mvura. Mhaka kuti vachatevedzere zvaidiwa kare kacho kuti chivanhu chaibatwa sei havachadi vakugona kumhanya kunoenda kumakona eropa ndobadzi chavagona panzvimbo yekutaura kuti vange vachinatsira chivanhu sechavaiita makare upenyu hwevana huchifamba zvakanaka aa misoro yakura kudai kumhanyira kumakona eropa kundinzi ndini mukuru munhu wandiri kutaura nezvake pana anotonga ndapota Hanzi nasekuru munhu wandiri kureva nezvake pano anotonga chaizvo. Ende anoda kuzivisisa kuti munhu wese mukati medzinza anorarama zvakaita sei. Obva aita seane sisi achiti iro gumbo rinokamhina risina nebasa rese dai Mwari nevadzimu vakatyora makumbo iyayo kamwe chete daakafa. Zvaitova nani? Pane kuti oswera achishungurudza mhuri. Makamutadzirei kuna mbuya? Hapana mufunge zvinhu. Hmm? Kana. Pamwe aikuda izvi. Kana kutaura nawo kana. Nana zivo. Zvakatondishamisa izvozvi ndakutozvifambira ndichizvinzwa ndichiti ah alright ndichienda pamwe ndichizvinzwa ndebva ndashaya kuti ndakamutadzirei. Hapana mwana ari kupinda imba. Kungoramba Vese kungogara chete. Vakaenda kumabasa ipapa akakuita 2 days basa rapera. Akaita mazuva maviri basa rapera. Hakusisina chinhu. Hakusisina. Uyu aregera mai manje akagara. Amai vangu shavai. Vakomana ka. Saka vese havashande? Havashanda. Ah, saka nini nditori wese. Inini ndakatodzingwa, ndakatanga ndadzingwa nemurume same day yandadzingwa nemurume Ndadzingwa ndaenda nemurume kubasa. ndokuenda kumubasa. Ndakasvika kubasa ndandanonoka ne 20 minutes vandatonzi basa rapera. Wanga wanonoka nechinhambo chidiki diki sekuru. Vatonzi basa rapera. Ratopera. Saka mhepo yacho ndiri kushungurudza varume hamuna basa hamuna chokwadi kushaya kana chinhu chimwe chete. Kungoita vanhu chete kungoti vakadzi ava vari kufamba. Aiwa ii vazukuru hazvina kunaka nai. Asi zvinhu zvakanaka izvozvi hazvisi zvinhu zvakanaka zvachose. Mbuya makasimba asi muri murwere? Eh, ndiri murwere Hapana pakuti papi papi handitachimbotaura zvemakumbo. Awa mwiri wese. Hapana patingati papi muchipfuwa, piyo piyo, musana, pano. Hapana patingati papi. Piyo piyo EBP. Ndimi vamwewo futi makaramba chivanhu chekwenyimi. Kwanzi makarambawo futi chivanhu chekwenyu. Kumbirai kamudzimu yekwenyu vana varorwa. Handimi jenga mberi wenyu. Hanzi ndimi makabereka mukumbiro kamudzimu yekwenyu vana vapinde mudzimba. Ko ndaiziveiko nhai sekuru? Handiti ndandakangogara ngototiwo nhandakagara kane vana vangu. Ungazive kuti ndozviripo. Ukatofamba kudai ndiko kutoziva. Eh, eh, asi ndini ndatanga here kuti Hanzi ndini here ndatanga kukuudza izvi. Aiwa pane vamwe vanotaura. Vanotaura. Mukati nazvo. Pazvinonzi paya paya mai vanokusha kana kuti vana mbuya kana kuti machembere. Kureva zvihombe paya ndo vanosunga minzwa kuti vana vasapunzike. Ndo vanotsiga makata ane mvura achidira pasi. Vana vachifamba pakapfava pane unyoro. Ndiwozve vanovaka dzimba dzevana. Ndiwozve vanobvisa rukato, rufeso, rugupa rungatevere muvana. Kwanzwa zvichinzi pari kuitwa usvusvi hwemuchembere, kukumbirwa machembere kuti vana vapinde mudzimba. Ndiyo nyaya yacho iyoyo. Machembere vanhu vakakosha chaizvo. Ndo vanhu vakakosha machembere. Zvine muchembere wenyu ndiri kutomuona ari kuhwehwedza zvake akatsikisira pasi kudai nekuti ane makore nemakore akangogara pamuriro. Chaari kuita we hapana, atoita neshungu neshungu. Mazvinzwisisa muchembere? Taura anambozvinzwa. Kwanzi muchembere wandiri kuona agere pamuri ari kuhwihwidza kuzvichira kuchema zvino atotsikitsira nekuti ato pane nguva hapana kana chamakamuitira kana kuita sei asi shungu dzine dziripo. Kushaya ndokuripo mari yacho unebata sei? Ivo vakagara ininiwo futi zvatofa. Zvinosiyana zvamutaura. Hanzi imimi mune mudzimu uri pamuri. Mudzimu iwo uri kutochema uri kuda kutoshandawo basa. Ko ungagonesei kuvhumbamira ava vasina kumbokandirwawo fodya pasi? Vasina kumbodirwawo mavave usvusvu pasi? Hakuna kaanondisimudzira sekuru. Hakuna anondisimudzirawo inini. Ah, Kuti ndini. Makafamba pakashaya akakusimudzira mjembe. Anzi mamakafamba mese mumasahwira umu pakashaya here akakusimudzira iwo? Hapana akandisimudzira zvechokwadi. Saka ndichakusimudzirai. Aiwa ndisimudzirei mungatiita basa. Ndichakusimudzirai ende ndikokudzidzisai maitirwo azvinoitwa nekuti hongu mishonga inobatwa kumhuri dzenyu idzi pamwe chete imi nemi asi kana pazoita shoko rechivanhu chemumusha mevana ava nechekumusha kwenyu chinobatanidzwa kuita chinhu chimwe chete chokumbirwa chinhu chimwe chete choita chisungo chimwe chete chekuti vatarise kuti mhuri yatambura vane makumbirwo avanoitwa chero mishonga iripo zvayo aiwa chikaranga hatirasi asati tagara tiinacho kare aiwa hachiraswi ba chiraswi mishonga inobatwa hongu nokutoiona kuti iripo imwe iri kutotsiwa kunze uku yakawandisa inobatwa asi kana chikaranga chacho chatinenge takutaura kuti ngachibatwe ngachichobatwa kuitira kuti zvisangane kwese isati midzimu iri kugunun'una Varoyi vari kutionekoko aiwa kana murongo wematare uchifamba ngaufambe kubva pamudzi kubatsirikana kwenyu ini ndakavenga kuti ndikubatsirei ndichidimburira dimburira zvikamu nezvikamu munononoka kupona ndinoda kuti chikamu chematare kana chematare emusha menyu mama makaroorwa nemi emenyu achinge achibatika achifamba ngaatangire pamurongwa zvinhu achifamba nemurongwa wazvo kusvika pazvinoperera ndiko kuti mukurumidze kupona kubata uku nekuku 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 zvinokurumidza kudini kufamba zvino ndikati mwedzi uno ndapa mushonga mwedzi unotevera ndazoti ngana mumagore rinotevera ndazoti ngana kopesa apa muri kunenge muchirarama sei kana muchikomborerwa mukomborerwa kamwe chete kana muchitungamirwa nemidzimu yekwenyu kutungamirai kamwe chete ini ndinoera shumba handidi kuita zvinhu zvinondishoresa zuva remangwana ende musafunge futi kuti munondiudza zvekuita ndigozozvibvuma handibvumi ndoita zvandinoda inini nekuti zvandinoda ini ndini ndinozviziva kuti izvi ndikavabatira ndakadai ndakadai ndikanosvika apa apa patakuenda apa tikanosvika apa apa wari kupona chete iwe zvino nezvino ndaandine vamwe munhu uri kuvatiwa nezvikwambo uri murwere uri kutoudzwa kunzi ndichakuuraya uri kutotaurwa zvese zvakakwana wakunitaura kuti tangai mangorapa urwere hwangu chete izvi zvimwe zvese siyai ah, saka ndiri kuitei ndikakurapa nhasi ukapona mangwana uri kudzoka futi kaa uchafamba uchindishora handizvo eh, saka ina handiteverei vazukuru zvavanoreva ndoita zvandinoda ini zvichero zvichinakira ani imi Ah, variko vanotodaro haiwa sekuru mutanga tatofunga isusu kuti mungotanga matotipa mushonga badzi zvozazode aa ah, ive pindai pakati apa mutange mabviswa nyora mukumurwa mhepo imi mapedza kubikiwa ndokupai mushonga mapedza izvi tonodzorera tapedza izvi toenda kumusha tapedza izvi tomabatsirwa nematarika anobatwa kamwe chete nemurongwa wawo panzvimbo yekuti nhasi tumushonga twapera wee Aiwa, nerugare nerugare tichifamba tichienda. Muchembere muri panguva yakaoma nevana venyu chaizvo, asi inini ndichakubatsirai kubatsiridzai chaizvo chaizvo. Kumusha kwenyu ndichaenda tichanobvisa zvinhu zviripo, handizvo? Kana zvikanzi zvaita sei, kana zuva rikapisa kana kunze kukanaya, ndichangokusvika, hapana pandingaregere kusvika, nekuti zvinonzi munhu kana wakaroyiwa uri parukuvhute, kupona kwako kunonetsa kana rukuvhute rusina kugadzirisika. Makapinga musha nen'anga here mapostora? Hanzi makagadzira musha nen'anga here kana nemapostora? Ah, iye anongoti akati ndiri madzimai, asi pandakaenda Painditi endai monoisa mari umu mune machira, hapana machira asina kuratidza kuti in'anga. Iye anongoti ndiri madzimai. Ameruka imimi munopfugama zvinenge zviri kwamuri asi chemukuda handiti kupona kupona vamwe havakudawo pachena ndizvo zve asi chamukuda kuti se kupona zvamuri kuda kupona imimi chenyu kutevedzera kupona ikoko sezvo makaona kuti zvaramba nhasi maapano handizvo chikara chikara hachigari pamba panogara vanhu ngachigare kunze kwematundu kana kuchitendeudza chichidzokera muridzi wani chisvikotongowo muridzi wacho nekuti hamusi makatitsvaga mhuri dzenyu hadzina kubvira dzatsvaga zvinhu zvakadaro chero angava murume wenyu akafa aiwa hazvina maturo ngazviri pamapapi eh, musha kana uchipindiwa zvakanaka upindiwa nemidzi zvitadze kutambira mukati mechivanhu kana kuti zvionekwe zvakafa zviri ipapo nzira dziriko dzakawanda dzekutandanisana nezvinhu izvozvo dzakawandisa sekuru ini ndatambura tambura ndokwandatambura nevana vamuri kuona zvichapera nedzimwe nguva mumba macho inini ndinorara naseven asi handikwanise kuwana hope nenyaya dzekufunga kutoti ko inini ndini ndakaita sei vamwe vanhu vari kuroorwa vachipinda mudzimba dzavo ko vangu vakaparei oti kumabasa kwacho mari hakuna saka anochengeta inini wacho ndiyani vese havachati akangoti aende kubasa anzi basa rapera vana vavo vandinawo vaakandipa kuti ndigare navo variko kumba vanoenda kuchikoro ndinawo kamwe kari kuita grade 5 kamwe kari kuita grade 4 vazukuru vakazara kumba Hmm? Nhai vasikana munotiwo naro riri kurehwa namubereki. Kwanzi munotiwo nhai vasikana riri kurehwa naamai. Izvi zvinotomborwadza izvi. Toona takasvikawo pano kuratidza kuti taomerwa. Zvinorwadza. Zvinonzwisa tsitsi. Iye akatombomonywa iyeyo. Kungorwara kungotanga musoro. Achazosvika kungotanga musoro. Zvaunoita kana wakuda kuyamwisa mwana musiri muno chete. Uno kana muri muno unokumbira fudya wozorira pazama woyamwisa. Ndida kuti udzidze chidzidzo ichocho uchaenda pane vamwe vanhu vane nyengerekezi wosvika paunenge uchiyamwisa nyengerekezi inenge ichiyamwa papi ipapo sati vese vakachena kana kuti muno matiri muno munopinda vanhu vakasiyana siyana handi vese vakaita se vakachena chidzidzo chaunofanira kuziva kuti pamunozoona vana vakuperezeka vakuondoroka vaita se vayamwira nyengerekezi nenyaya yekuyamwisa pese pese saka uya utore fodya uya utambire fodya yake iwe utora utambirira munhu wako uda kuisira tushoma shoma ngazore ipapo shoma shoma zvisazoite kuti avaviwe inovava kuti zvifambe zvakanaka hayi vakomana zvino mapostori here anenge achiisa kuti vana vaise tambo tsvuku kudai somuhozo akufamba akuita seakutaika njere mwana Ndakuchechi kwanoenda akandokwaniswa matambo iyaya. Ndosaka achiramba kuuya kumatare. Ko kumatare kane kumapostori zvakangofanana. Eh, Hati kunopiwa chiprofita. Tatoita kukakata Zvakatanga nezuro ka. Eh. Tikati ipapa ndatsvaga mari kutoramba kuti yebhasi. handichatoendi. Anga ari kutotanga kuda anga achitaura ne ndini andichisimudza musoro ava bva vatanga kukakata nezuro hanzi aiwa iwa ava bva vatoti aiwa neni handichaenda hazvichatomboita Ese mapostori. Mapostori kana neni ndinoenda kuchechi ndinopostori but ndanga ndichitone nharo dzakaipa. Hamuna kuzvinzwa kuti maprofita anotouya pano ndopaari kusimbiswa pano. Maprofita acho mahombe. Munozvinzwa? Inga mai venyu vari kutaura wani kuti ndakanzi endai munokanda mari umu ndikaona mine machira echivanhu. Ehe, Vanobva machira. pano mapostori. Ava Mapostori chaivo vanongoti anofamba madzimai kumasvikiro. zvenyu vanongoti madzimai Uya asi kuzotora iyo ndakapinda mishonga yamuri kufambira iyoyi. Bute iro riri Mapostori mishonga yamuri kufambira. Paanozotanga kushandira paya anenge atorova bute apedza aomberera ozouya otanga kukushandira Eh. manje. Ende kana achiuya kuno ari kuuya kuzotora mishonga yake kuzvisimbisa vanhu vazare pachechi vanhu vadini atevererwe aite chivindi azodini aedzeke maziso ekuona agozodini tinomupa hatirapi nekuti tinayo eh tinayo. Tinongomupa muzukuru wo ha zvakanaka. Eh. Sekuru ndiri kurwisana nevamwe mapostori vari pedo neni. Ah zvakanaka muzukuru ndoti o ndoisa mupatso ndosudurutsa kune kuku osara ari ega. Zvese ndinazvo. Nekuti ndizvo zvaanenge achida. Ini ndinoitira munhu chinhu chaanenge achida. Handirambi. Chaanenge achida ndochandomuitira. Sekuru ndoda chakati o Chandisingaiti chete hurombwa handidi. Ndina hurombwa pano. Sekuru havarombese. Handina munhu hurombwa ukatouya uchitibvunza hurombwa ndotokuturira amai vako chaivo. Ukatozochibva pano watogumbuka. Zvihurombwa handina. Eh. Nekuti ini ndichiti ndiri kubatsira vamwe vakaromberwawo. Ini wouya kwandiri wondibvunza hurombwa ndovanepikana nemudzukuru. Wakanaka hurombwa? Saka sunungukai chaizvo vazukuru. Handina urombwa kana chandingakubatisei chakaipa muno. Kwete. Ndichakurapai nemishonga yakanaka yekuti kana Mwari chaivo vachange vachiona kuti shuwa vanhu vari kubatsirwa nemishonga yakanaka. Kana dziri mhepo kana chiri chii kana dziri nyora isa hatiti zvekuparabana zvichekeswa. Dzinokwechwa nemishonga. Ndichagadzira sekudaro kana Mwari chaivo achange achipupura kuti aiwa zvechokwadi semaitiro andinoita mazuva ese. Handina mushonga wakaipa wandingabatisa munhu kuti iwe ndikupe zvinhu hm? uzongoerekana wane kanhu kanenge mwana wako wakagadzika pa ndozvakaita mazere ezvikwambo kai eh? munhu akakudya sadza akakuswera kachitamba karekega manheru bi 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 kufamba mudzimba dzevanhu hm? Hazvisi zvinhu zvakanaka zve. Chenyu chamuri kuda imimi pindai mudzimba wanai mabasa mai venyu ngavarapwe imimi wacho komborerwai chero Mwari chaiye tinotoziva kuti ariko nekuti musikavanhu ndiye mukuru handizvo nekuti iye musikavanhu vacho ndiye anotodzosa midzimu yacho panyika pano kuti iwe dzokerayo unokodzera dzokera unopedzisa basa rawaidii ndosaka Mwari wacho akaisawo miti musango kuti icherwe iite kuti vakanga vatswa ani munonzwa matiri ari go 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 vari kugadzira mishonga yenyu futi handizvo vari kutswa zvonaka vazukuru mauya mishonga yakati kuitira kuti pasazochaya mishonga mauya muzonzwa kuti ah mani mishonga wacho uri kusango kukagara yakadai so zvakanaka dambudziko riya remwana uya rakadini batai apa Dambudziko riya remwana uya rakadini? Batai apa. Dambudziko remwana uya rakadini? Batai apa. Imwe haitokwana muno tine mishonga inozadza dumba rese. Totozoona kuti manje vanhu kana vakuda kugara vanogara pa. Saka chingoisai nechepa imwe yacho mugara makaichengeta. Kana ikapera munoidira imwe. Ndimwari wese akaita kuti zvivepo. Asi iye Mwari wacho futi haana kutaura kuti vanhu rasai chivanhu chekwenyu. Mwari chaiye akatanga kuti vati vanhu verudzi rwechitema tangai maita redzinza rekwenyu muzambiridi aipengai Mwari munoziva kuti Mwari mungerezi kare kare mutemo weZimbabwe rese nyika yese pasi rese chakatangisisa changa chiri chivanhu ichi Mangerezi ndokuzoona kuti vanhu vechitema vakangwarisa vaindi uyezve vane simba vanoshanda topinda sei mavari vana ndokutanga kuya nesvigiri ndokunamirwa mumatadza wei ana shumba wei ndokuti tsvigiri yapinda mumatadza uchada kuziva kuti chivanhu chinoti ndokutouya nenhumbi dzekuti bvisai matehwi mativi ndokukumurwa ndokukandwa apa tikati aiwa zve tavana zvakanaka handizvo mbai mbai mwari uya vanhu vanhu vaya vachena vaya ndokutoti ah zvanetsa rega ichitivaparidzira rechinamato kuti vatevere zvatinotaura isu vazive kuti kuna mwari vasanamate chivanhu chavo chavanonamata ndopakazotanga kumutsa dzemachechedza asi chakatanga muivhu ramakagara iyi handi mwari nezimu kusvika takazobatana namwari kuti aiwa ndiro mwari ari kunamatawo parutivi isi tiri kunamatawo zvedu izvozvo manje vana vemazuva ano vanobva vaita sekunge masvikiro akashata svikiro rakashata ndorinorumbisa vanhu kuti mungava nenyoka mumba mako muka vakudya vana vako mm. muka vana vako vasingacharoorwa ah. muka zvese zvakudai sambuya wandaandinawo nezvo imwi pamwe rimwe chete rimwe hmm? kuvatiwa nezvikwa vapedza kuvatiwa paya kuvakazomuka chiso chese pasina nezvo zvikwambo izvo wopedza manje vakutora tsvina yavaita kunhingi uku vakutsokera pakati paya eh, handi ndakasvika ndichikuudza manhenge kati mashura andaona pano shuwa kuti ndisavatiwi munatse kuvatiwa kwamuri kuita kune mbuya vakatoita saamai venyu vanoti kana vakuvatiwa zvino masikati mangwanani nguva vochitora tsvina yavaita iya vochitsokera kuri kuvatiwa tikati aiwa handizvo zvinhu zviri kuvata izvi zvinotandwa izvi zvinobviswa. Imimi wacho cheye munogadzirwa hazvisviki apa. Vanhu vakawanda chaizvo vanobuda nemuoko mangu umo vane vachivatiwa nezvikwambo ava havavatiwi zvakare kuti kutora tsvina yawaita wonozvinhuhwidza pane vanhu. Ndakazopedzisira ndavabvunza ndikati saka nhasi maita here maisa here tsvina akati handina kuita ndandiuya kuno. Hmm? Musazozviite andakafamba kumuprofita hazvisi zvinhu zvakanaka zvamatoita izvo zvai zvinhu zvakanaka zvekuti kubatsirwa kwenyu mwoyo yenyu ini ndinobatsira vanhu nemwoyo yani nemwoyo yenyu handiye apa wazikuru ngatibatei apa mwoyo yenyu iyo ngatibatei apa mwoyo yenyu kunze kuti kana mazobvawo pandiri hapana zvandingaite hapana pandingati vazukuru uyai ndikubatsirei sezvamakaita makakumbira rubatsiro ndikadzosera mhinduro kuna sekuru wenyu Robert ndikati ah, vazukuru ivavo ngavauye ndidini havazive pavanoponera vanozongotaura kuti vakambopfuurawo nekwaana shumba uko handizvo vachidarika senzira hauzive paunoponera handizvo here vasikana zvino saka imi vasikana maamuchida chiini kwanzi nasekuru maamuchida chii imimi vasikana Ah, isusu sekuru tinokumbirawo kuti Ah, iti inini mbotaura wakazvimirira tinzwe shoko shoko ribude mumuromo memunhu Alright. nekuti shoko rine simba inini zvangu sekuru ndauyawo Eh, ndinokumbirawo mundibetsere zviri kuitika pandiri zvese minyama ndine minyama isingaiti ngave pabasa ngave kumurume ndigarewo nemurume zviri kumba kwedu zvibviswe zvese ndikuda kuti zvibviswe zvese zviri kumba kwedu ndinotokumbirawo zvibviswe zvese ndatambura haa kutambura kwacho hakusi kumboita kana pamba pacho hapatorarike futi panotoita pamarata kunge pakandwa dombo pamusoro peimba anotoita kunge pakandwa ibwe sekuru ende kumba kwedu tingori ne one room ndo imba iripo saka pamarata ipapo pane imwe imba yanga tambozama kuti tivake hombe yatone makore nemakore haipere bcause mabasa ndikashanda two minutes basa rapera kamari ndakawana kashoma shoma basa rapera saka mari yacho haisi kubatika imba yacho yatakazama kuda kuvaka haisati yatombopera Kugara mukamuri imwe chete. Kamuri imwe chete. Tine one room. Tese takadai so muchakona kana muchinge masvika. Mukasvika muchaona kuti pakaita sei pamba pacho muchapaona. Hazvisi kutombobuda nemurume kumba. Hapana ari kuuya vachibvisa mari. Tinotoita kunge tinonhuwa. Dai amai vanguwo vachiri vapenyu kudai vatombo pabviswawo mari vatombodyawo. Ah, zvinotendwa muzukuru ndazvinzwa. Pamberi pacho. Tinzwe kumadzimai. Ah, inini sekuru ndotoda kutobatsirwa nekuti handina chandoita handina chandinobatawo chinoonekera kana kubasa chaiko handinawo basa randinotowo randoshandawo ndotoitawo zvokutoita zvekutotamburirawo kuti ndigone kuyambusa vana vangu murume chaiye handitorinawo murume kuti wandingagare naye ndongopihwawo vana ivavo panenge pajambwa chairo ndinaro ndinongotaurwa pandisina kana kutomboswera kunzi anenge ndiye uye abata apa apo ndinenge ndisitorini saka ndokumbirawo kuti mugone nemhuri dzanguwo nditone mwana mufirst born yangu izvozvo yakatongopihwawo ipapa atone nhumbu ari kumba haana kutombobvisira kana kutombodina haana chakabvisirwa atongoripo kumba akazvitakura zvakazvitakura kumba Zvakaoma. Ndichakubatsira muzukuru. Ndochete kana wafunga zvinhu kubatsirana mutiita tichitongedzana handizvo kuti vazotadza kana mune zvamasiya mozondiudza mubate tichibatsirana pamwe pacho Ini ndauyawo sekunyanya kubatsira nhau yemunyama unokumbirwa zvandisina kuita kuvengeka mabasa chaiyo varume vacho hatigare nevarume mabasa chaiyo anonetsa kana paunenge wapinda ukaona wapedza mwedzi unenge tori laki vamwe uchitonzonzi akapagara mwedzi kana mwedzi nemwedzi ari pabasa asi iwewe ha ukangogara ukangoenda pabasa pacho ipapo zvaunenge uchiitwa nemashandiro hazvinenge zvakatooma saka Tadai matibatsira ipapo tiwanewo chekubata nyange wakabatwa mari chaichai ino wakabvisa dhora chainenge yatopunduka mari hapana chainoshanda kana vana chekuti vapfekewo ah, zvakatooma Ndamboona paya sekuru vachitaura newe misodzi ichibuda. Chii chiri kukubata? Uyu anobatikana zvakanyanya anochema. Mira apindure iwe ndiwe ndiwe uri kuchema here iwe Tari? Anochema. Anochema ndozva. Mirai mirai mirai. mirai. Taura hako wega muzukuru waakutochema. Anoyema uyu. Handiti aiwa inhamo nematambudziko. Kuchema kupererwa kuti zvinondoita sei ukaramba uchitambura unopedzera wakufamba uchitaura wega uchingozvibvunza kuti ko sei inini ko sei inini eh, regai hakuna chisingaperi usacheme muzukuru kana neniwo ndinonzwa sisi kuti chokwadi shuwa ndosaka ndakati ngavauye ndinonzwawo sisi muzukuru kutaura kuti chero ndikada kutanga kutarisa mese makadai so muri kugara mukamuri imwe chete zvinhu zvinobvisa urombo panzvimbo yekuti isusu uyo ari kumba kwake uyo ari kumba kwake uyo ari kumba kwake amai vane makamuri avo ekuti kana vakwashe kana vazukuru vakauya vanowanawo pekusvikira vanowanawo pekutambanuka hapatorina nekuda kwekuoma kweupenyu ndinotonzwa utsitsi zvauri kutondiona ndakadai zvekuti ndichashinga kukubatsirai kusvika pandichagumira ndichashinga kuyambuka ndichashinga ndine zvinhu zvandinotoona hangu pano ndiri pano kuti ichi nechichi ndo chekutanga ichi nechichi ndo chinhu choda kukurumidza kufamba zvinhu zvangu zvandinge ndichiona saka usachemi midzimu yekwenyu ichakunzwai hakuna chisingaperi vana dziva ava ndo basa ravo vanotaurawo navo ini ndichataurawo navo ndichiri pamwe chete kukubatsirai zvinhu zvifambe zvakanaka kuchema unopedzisira vakutopenga mizoko ndava nekuti matambudziko ari pamuri akakura zveshuwa anonzwisisika kuti ya kune vamwe vanofamba mumatare unoona achingoti haa handina hangu basa kana ndida kuti nditutsirwe handizvo eh. asi achigara zvakanaka zvino kwamurika tinongoti muri vanhu chete kungotanga kutoti poshi sekunge uri kutanga kupfekedza mwana atangoberekwa nhasi handizvo asi musanyanya kuzvidya mwoyo mototenda ivava mukoma robert ivava Taiwe mukoma Robert makatigonerawo handizvo? Nhasi chero musati maona zvandinoita kungotenda kuti atokuratidzai kuti ndekuno handizvo? Vari vane mwoyo wakaipa vanongoti haa ini ndigere kumba kwangu ini ko zvavava vanondinetsa vanondinetsera asi kuti munhu ane mwoyo wakanaka nekuti iye anzwawo tsitsi kutanga ini ndisati ndanzwa tsitsi ndiye anenge atanga kunzwa tsitsi kuti ii ava vanhu ava regai tiendese kwasekuru vanobatsirwa pamwe vangabatsirikana hachichokwadi sekuru kwemambe ambuya hanzi munodewo inini ii sekuru motondibatsira makumbo iyayaya ndanzwa nayo nekutadza kurara kwacho ndiri kushaya kuti chinonditadzisa kuita hope chii kana kuti ndinoti hasha dzanenge ndichifungisisa nenhau yevana ivava handirare maybe ndikapinda mumba na seven pamwe ndozobatwa nehope kumafuro kana kuti ipfungwa dzandinenge ndichifunga here handichaziva nemakumbo iyayaya anotanga kuvava u zvodai o irori rakamboti ndakakuwara muna january kuita kunge chino ichi chakwachuka uye zvino izvi chakuda kuuya futi kupi imo munoita munoita zviveve ndobva ndashaya kuti zvinenge zvifamba sei apa kuningirira kunyarara rakurwadzira kure kure apa paita unge uri kudhonzwa chi tsinga dzikadai dzodai futi chiveve ndinochinzwa kana ndichifamba nekuti Ah, zvakangotangawo vanangotangawo kuenda zvakanaka hazvinetsi muchembere ndichakupai mishonga yekuti mushandise inini ndini chakupai mishonga yandinoziva handi muri kuzvinzwisa Ndichakupai mushonga wekuti muite makore nemakore nemazuva nemazuva muzoonawo vana venyu vachiroorwa. Eh, Mwari vasati vakutongerai nguva kuti zvinhu zvenyu zvigone kufambirai zvakanaka remangwana rigone kujeka. Ndochinhu chandingakuvimbisai chaizvo ndinokuti dai Mwari nevadzimu vagona kuchengetedzai. Mazoonawo remangwana vana venyu vachizoitawo zvinhu zvakanaka kana zvinooneka mukati mekurarama. Ah, vana venyu vakasvika zvekutoti ndikutofunga kuti izvi izvi zvedai ndagona kuti ndiite munhu wenyama izvizvi ndionewo kuroora pane pane wandandatoda ipapa pane vandandatoda ipapa wandandatoona kuti uyo anoenderana nemi eh, amudi pfuma yangu here ndine mombe dzakawanda ndokupai dzese dzamunoda vana vakasvika ava ndokupai dzamunoda kana kuti chingondipai vese orit ndosara ndisina aiwa ndiri muda nguva chii chamuda muda kuroorerwa andizvirisa vati vada kuroorerwa ndochitora hangu vana vacho vese ndochivapa zvavanoda vonyarara andimaona chikwambo chacho chaitotaura kuti ndine vakadzi vangu five vashanu saka ndosara ndisina mwana vana venyu vese vasikana Eh, vanzi oh. ndino vakadzi five oh. panapa varoorwe zvinokupuwa vana vese Saka zvine madzimai eh, sekuru vakati ngatiitei zvakati munobvume hatidi kutyora kodzero dzenyu kana dzichinamata nekuti chinozoitika maenda kamuchanobatwa nemuprofita kuti he tikuona pane munhu akaenda kun'anga pano akanogara pan'anga pano zvino apiwa mishonga Hey, mva mati ah ndindabatwa saka rega ndichiregera kubatsirwa. Ndinopafambisa sei? Vanoenda. Ah timire yazvitaurira amai. Isusu hatidi kuti amai vangu ndivo vakataura makandinzwa ndakataura. Tinovaziva. Kumasowe vanhu vanoti tangai manopedza zvekudzidza. Okay. Kana mapedza zvekudzidza mozoya Handiti. Maswedera nechikuru zvishoma shoma nemokubaifurika mumazenyu manzwa dzimwe dzenguva rine zvarinobatsira. Ningi rangu iro ariko padhuze here mushonga uyu? Eh. Ah, unozoona vanopinda imomo eh, vakamwa mushonga vapinde pakarepo paye musoro unogona kumwa mushonga saka pandiri kuzvitisai apa muri kufemera mukati nandizvo eh. femerai mukati kwevai kwai futi zvine simba Zaimito. Ndoda kuti ndione kuti hapana akatakura mhepo iri paari apa kwenyu isina kuita zvakanaka. Fema to. Ndonzere mukoti kuti pwi. Pwi. Yeah. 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 Enda nogara. Ngava. Garai ipapo gogo. Garai muri ipapo. Ava vatoita Madzimai. Wanzi madzimai ani kweyo? Madzimai Gredis. Pamusoro umboti kwe zvishoma. Handizvo? Femera mukati. Femera mukati zvo. Tonzai nesimba nguva wakawanda. Agona madzimai. Tone imi. Tonze futi ka one nesimba ndoti zvikasire kupera. Uyai zve madzimai maitwa sizvi. Tonzere mukati kuti pwi pwi pwi. Ladies. Eh. Simudzai musoro madzimai. Tipi pi pi pi. Yeah. Ipo chubenzo. Ndimani ko munongoita zvekushinyira musingatauri? Titaurire kuti mabva nepi uyezve ndimani munongoshinyira basi. Munongoshinyira chete kuti zvidii? Ha? Zvobva zvazodii? Hautambudzirei vana baba. Haikonai kutambudza vana ivo. Vai ipapo. Musatambudze vana ava muna zera navo imwe munhu mukuru akadaro anoswera achitambudza vana. Vai ipapo. Vai. Munogarire pamhuri. Hamudi kuroorerwa here? Indawa mune utsinye so. Ibvai henyu ipapo ibvai uyezve mutitaurire kuti mabva kupi ende ndiyani. Taurai mabvepi. Ndimi ani?